Godfatha Templeman, Zimbabwe, talk to me. Well, it is the immortal movement. Godfatha Templeman alongside Selector Tanaman, representing Star Refiama. Take it from top again, Tanaman. Chef Pinaitone. Yeah. Chef. Boom. Uri useless, cannot seriously fool. Faithless, cannot see faithful. Uri kindless, cannot see kindful. Helpless, cannot see helpful. Echo, chimwe, chiri wonderful. Geto utirati chiri powerful. Echo, chimwe, chiri beautiful. And the tactic chori skillful. Messless, gorerino, and is merciful. Confidence and is bossful. Playless, gorerino, and is playful. Chef vapindira, be careful. Saka no resti kwa tavakurefu. Satambe na shefu muchatura uri hamufu. Sema huha, ekukumufundo kubuda ne flawless victory restressifu. Inzwa ground resera vechefu rikungoti chef batai vanu pari painful. Manots manyamari colorful ndirichi success achiri successive. Tana mani tora ngoma iro. Yo Tana man, Godfatha Templeman. Yo Tell spots. me. Now one of them, uri useless cannot see useful. Faithless cannot see faithful. Uri kindless cannot see kindful. Helpless cannot see helpful. Echo, chimwe, chiri wonderful. Geto utirati chiri powerful. Echo, chimwe, chiri beautiful. In the tactic chori skillful. Messless gorerino, and is merciful. Confidence and is bossful. Playless gorerino, and is playful. Chef vapindira, be careful. Saka no resti kwa tavakurefu. Satambe na shefu muchatura uri hamufu. Sema huha, ekukumufundo kubuda ne flawless victory restressifu. Inzwa ground resera vechefu rikungoti chef batai vanu pari painful. Manots manyamari colorful ndirichi success achiri successifu. Echo, chimwe, chiri wonderful. Geto utirati chiri powerful. Echo, chimwe, chiri beautiful. In the tactic chori skillful. Messless gorerino, and is merciful. Confidence and is bossful. Playless gorerino, and is playful. Chef vapindira, be careful. Recipe zangu vati ziri delightful. Ndabura nyowani mafanzi have joyful. Nema booking calendar ava eventful. Toro zaringana nyacho yave meaningful. Wana kuma heta kucha zipisifu. Kwa kazara ma doubts, very doubtful. Very kudona geji fan keren. Futabura ziri fruitful, zao ziri awful. Uri useless cannot siri useful. Faithless cannot siri faithful. Uri kindless cannot siri kindful. Helpless cannot siri helpful. Echo! Give me another one, Selector Tana. Yeah. Star FM. Chef. Boom. Commando sota permanently. And then dodiwa wholeheartedly. Pachapa star unexpectedly. Chirikuta urikandicho exactly. Fe vakavarai wape suddenly. But batani zetiri separately. Tenga equation sort of simultaneously. Kwa tapinda na kondoko pinda ne master fundi. Dakureruka. Tora ngomairo. Yeah. Your pitbull. Your spares. Boom. Hanzi, commando sota permanently. And then dodiwa wholeheartedly. Pachapa star unexpectedly. Chirikuta urikandicho exactly. Fe vakavarai wape suddenly. But batani zetiri separately. Tenga equation sort of simultaneously. Kwa tapinda na kondoko pinda ni master only. Dakureruka vandi wane cheaply. Avati kwanise avati bude easily. Mutengo we kureba non-negotiably. Avangamboti compare atisi comparably. Kusetla paridim comfortably iripatana ndiwanzori shandisa oftenly. Kwa kuratidza uburu mischievously anxiously. Ndangova siya vati like seriously. Kwa kunyangira attack what for silently. Tora iwe. Yeah. Chef. Your Godfatha, your Tanaman. Boom. Commando sota permanently. And then dodiwa wholeheartedly. Pachapa star unexpectedly. Chirikuta urikandicho exactly. Fe vakavarai wape suddenly. Batani zetiri separately. Tenga equation sort of simultaneously. Kwa tapinda na kondoko pinda ne master only. Dakureruka vandi wane cheaply. Avati kwanise avati bude easily. Mutengo we kureba non-negotiably. Avangamboti compare atisi comparably. Kusetla paridim comfortably iripatana ndiwanzori shandisa often
suddenly kwakuratidza ubhuruku mischievously anxiously ndangova vati like seriously kwakunyangira attack what for silently chwaratidza zvidobi comprehensively hanzi taitun twedu murumondoro shwali apa maratidza ushefu respectively vari kuuchiranda roka dance impressively vondizhambira vana Ashley na Leslie hanzi dzokai kuEastleigh dzokai kuWesley ndikati definitely ndinokuuya obviously nekuti ngoma ndosota permanently ende ndodiwa wholeheartedly pachapa star unexpectedly chiri kutaurika ndicho ichi exactly fe vakavarairwa suddenly vandibatanidze ndiri separately ndenge equation solve simultaneously kwandapinda nekundokopinda ne one ghetto yuti riri dedicatedly rinosocializa uye riri friendly ndosaka vachindifevhera abundantly pese pandinoridzwa ndinorira repeatedly kamfesi kepakuwadzana kari humbly asi mukandivhiringa panoita ugly ndiri chibhomba ndoputika explosively very sorry kana ndikusasa offensively inini ngoma ndosota maiwe zvanzi mabhaza nechikoro mukati. Well, Zimbabwe D-Flexx is in the building. Taura Neni, Zimbabwe Taura Neni. Well, his name is D-Flexx Chef. He's been around for a very long time. And tonight, he come to introduce some brand new tunes. But before we introduce some brand new tunes, we have to kill them first. Drop it from top, Tana. Yeah. Your Tana, man. Yeah. Star FM. We did Godfatha Templeman. Tell me, please. Ready for this one, yeah? Boom. Cha. Gio. Medically, mathematically, ene. Jetically, epidemically, magically, specifically, pimbachipo chaka is commandiri namari automatically, radically, geometrically, mathematically, ene. Jetically, epidemically, magically, specifically, pimbachipo chaka is commandiri namari automatically, radically, professionally, logistic internationally, Yeah, D-Flexx, give it to me again, please. Yeah, ready for this one, yeah? Your DJ Chanaman, you there, sir? Star Boom. FM. Cha. Gio. Metrically, mathematically, ene. Jetically, epidemically, magically, specifically, kwimbachipo chaka is commandiri namari automatically, radically. Metrically, mathematically, ene. Jetically, epidemically, magically, specifically, kwimbachipo chaka is commandiri namari automatically, radically, professionally, registered internationally, nationally, vandiproof fully functionally, tensionally, bongon bigger expressionally, kungevari kupira kuvadzimu traditionally, chona mbiri yangu yongo kwira graphically, mafanza chaverengeka numerically, awandisa hacha ite kukipa domestically, zvegore rino vachazvireva historically, jenalari ndapinza Baba. Yeah. I no square papo nasi. Yeah. Boom. Again, please. Yeah. Rich. Chefu. In the building. A D-Flexx. Okay. Ready now? Yes, we're ready. Aka. Boom. Gio. Metrically, mathematically, ene. Jetically, epidemically, magically, specifically, kwimbachipo chaka is commandiri namari automatically, radically. Metrically, mathematically, ene. Jetically, epidemically, magically, specifically, kwimbachipo chaka is commandiri namari automatically, radically, professionally, registered internationally, nationally, vandiproof fully functionally, tensionally, bongon bigger expressionally, kungevari kupira kuvadzimu traditionally, chona mbiri yangu yongo kwira graphically, mafanza chaverengeka numerically, awandisa hacha ite kukipa domestically, zvegore rino vachazvireva historically, jenalari ndazvipinza mudzinza socially, ndavaunganidza ndabva ndazviloncha officially, zvekuti murai yangu venyaya commercially, beneficiary yangu life yochispaka essentially, perpendiculary nda pamusoro classically, particularly vandifavor democratically, zvisiri political asi diplomatically, hansi dai yaive wrestling waiva greatcally. My way. Yeah. Great Kali is a guru. Yeah. Yeah. Greetings, King man. What do you say? Our blessings, Godfather, my dear pan. They're in full life and full health. Yeah, you know, it's always a blessing when you step in the studio. Yeah, man. Fireworks as usual. Lanzi tukana D-Flexx does the graduate in the mango marauya. Mawana yo, mahura yo. King man, chipataka banuza mama lines in my bazayo.
Muna mchinyora mune dictionary kuti mune mchinjire chizikabo. Amunoona zvinosvika kwandiri. Ini ndinototora kamvura ndotongo isolate ndoenda pakanzvimbo kekuti akana noise too much. Ndo ndatanga mbogaya zvinhu zviya zvekuti ine ndisingawanzogaya every day. Yeah, ndichirwa wangu mvura. Sober meditations. Sober meditation. Yeah. King Mwana. Bunozoti makamboti tsika kuno but every time patinovhura radio tinenge tine vatereri vanyowani. Exactly. Anonzi D-Flexx ndiani? Born Dean Simbarashe Chikotora. Ndori pa birth name. Right, makabarirwa kupi? Ndakabarirwa kumaternity hospital, Harare hospital. Right. Andinambobarirwa kuri fencing. Aiwa kandoka koko. Vanesa blessed ndoko wakabuda nako ikoko. Yes mnara. Muchibva makurira kupi? Vandakurira mugeto rekwadzana. Kwadzana. Born and bred in Kwadzana. Nasi Kwadzana ndiye mchiri kurepresent. Kwadzana ndiri konda. King Mwana. Yes. Makapinda mstudio rini kuti makutanga kuimba professional ndozoti vaimba vakawanda ka zvakabva zviri mavari kubva kare. Vari kuzopinda mstudio kuti right professionally ndakure kuda ngoma rangu rekutanga ndirini. I think pane zvimwe zvinhu zvakaitika tichifunga kuti tiri kungotamba ende tikunakiwa nepassion yekungova nechido chekuita music maiziya. But inini first recording yangu yakatanga 2008. Right. Yeah. But yatanga 2008, then the boom tune rakazonatsoita mafireworks rakarekodwa musi 24 December 2008. Rainziro tsaona pa main road. Aiwa ndo rakatangidza mawando right. Tsaona rakanorira. Aiwa tsaona rakarira mudhara ipapo maartist angasata kuita mbiri neTikTok mudhara. Apa ndori ndiro. Oh yo! Patakarira bebe mdara mpaka uma kapaya. Ndo rhythm redu jeep mokoka. Exactly. Rema jeepers na mokari. Jeepers na mokari. Pick up on yourself jeepers and mokari. Baddest producers there. Apa imimpa official compilation manga musipo ka imimi. Nandisipo bebe mdara. Saka chicha kaitika bebe because in pakaitika mskanzwa bebe. I remember ngada mazuva yao jeepers na mokari ngaka rekodera toners kuma avenues. Exactly. Hata ze studio reshandisa chi andakukangana kwa kudhara. Ende vaipisa wakumana. Vaipisa zvokuti tu compilation parakabuda atakatoriona ka. Tsaona pakapasina. Ngapasina. Tazoti tiri muchiraundi. Tongonzwa tkarwa chipo kuziro vaitsaona. Totsaona rudi chikwa. Tsaona ndeipi. Tsaona ndeipi kweyo because ndikuna 2008 koko 2009 manje. Parataka kuri 2009. Social media yangesida tenderera zvekudaro. Exactly. Bora zvotanga tsatari ma links ekuti social media one zviri kuitika pamasaisai. Ndosandikutaura ngoma itotenderera pa CD. Ndosandikutaura mudhara ipapo maartist angasata kuita mbiri neTikTok. Saka imi makazoripinda sei? Saka chakazoitika manje ndechoti takaona compilation mudhara. Ende vakomana ka zvakaenda nepamwe kuti vakomana vakabuditsa sample ravo riri mufolder rejeep moko. Mamungori nekasempo kadikidikiso. Right. Yeah, imukati it's enough. Isusu manje vatakokatora tikati aiwa this one is enough. Vakakalupa luka. Vatakotora vatanolupa mudhara vatanitenderedza vatakodai neukoko kwaavha raita rhythm. Vamabatana henyu na chuforiyo. Chuforiyo. Yeah man, big up yourself chuforiyo. Chuforiyo ndakaita kuskanzwa. Bukati ngati chimhanye. Was chuforiyo ndakazochidzira kuti ukona pane kanga ngoma kai kwakambonifilisa kai inzonzwe chinichi. Ndio chikutendera mu streets zaizvizvi. Right. Toita sei chinichi. Pana nogona kwasiri kuziya kuti ngoma rati kutaura naro ndezvekana kuti vakukanganwa. Tinaro here rhythm racho kantongorirovera ipapapa. Aiwa tinaro rhythm racho. Tinaro rhythm. Tana man. Yeah. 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 Hanzi maitika tsaona mu main road. Yakonzera kuparara kwezvinhu 40. Imi, I was there available on the spot. Chakonzereswa tell you both. Papura vamwe sister neka sexy body. Vachifamba kunge hame nose zvinonzi. Aiwa mira ipapo. Tana mira ipapo. Zimbabwe chimbo share page kana pa Facebook share page omwe moto waiziya. We've got one of the most I'm telling you, a significant artist when it comes to Zimdancehall. He's been around for a very, very long time now. And his name is D-Flexx. He's live in the studio. And this was a boom tune. Yeah. One tune rakatenderera chaizvo chimbo share page omwe moto. Kana pa WhatsApp ni pesando zangu ne moto wangu. Templeman, from top again. Give it to me again. Yeah. Listen to this. Boom. Ready? Hanzi maitika tsaona mu main road. Yakonzera kuparara kwezvinhu 40. Imi,
I was there available on the spot. Chakonzereswa telebothi. Papfura vamwe sister neka sexy body. Vachifamba kunge ameno sezvinonzi. Vari kwenda kutenga vari muhochikochi. Vakarova mini yejira repitikoti. Zvizvapufumadza windi nadriver vekombi. Vayerekana vazvipfuudza nerori. Yayakatakura 10 mabaloti boxi. Ichibva city yakananga goromonzi. Mushure mune benzi ndudzi monokopi. Dzisingaite kutengesa pabhakosi. Nevakarova mabhote nemawestikoti. Yevifashanise yasis like a launchi. Yanga iri mysterious philosophy. Paitika mbonga pababyloni. Tora ngoma hiro. Yeah. Boom. Ready? Yes. Hanzi maitika tsaona mu main road. Yakonzera kuparara kwezvinhu 40. Imi, I was there available on the spot. Chakonzereswa telebothi. Papfura vamwe sister neka sexy body. Vachifamba kunge ameno sezvinonzi. Vari kwenda kutenga vari muhochikochi. Vakarova mini yejira repitikoti. Zvizvapufumadza windi nadriver vekombi. Vayerekana vazvipfuudza nerori. Yayakatakura 10 mabaloti boxi. Ichibva city yakananga goromonzi. Mushure mune benzi ndudzi monokopi. Dzisingaite kutengesa pabhakosi. Nevakarova mabhote nemawestikoti. Yevifashanise yasis like a launchi. Yanga iri mysterious philosophy. Paitika mbonga pababyloni. Sure that place wasn't and isn't holy. Kanu kadiki kakonzera zinjodzi. Paparara vamarudzi including marosh. Masapota ekeps mamwe dynamos. Mafundisi maviri for madikoni. Gaari mubenzi nenge Bugatti Veroni. Pazotungana long nose neka Ford. Tudzi iya yakafamba na Johnny Rhodes. Zvanga zvamboedza kunjenga disaster court. Patika hovenge paitangirozi navaroi. Pasimuka utsunge pabengwa Madison. Nyama yavanhu yaitwa gochi. Kusara ntumbi yamastatue sezvidhori. Zvetakunge moyo wangu cherwa zimugodhi. Pozoita blazo nenga batwa nedimoni. Hapfura semhepo saValentino Rossi. Vari pamoto jipi yakanyorwa nzi Boy Scout. Zongonzwa ruzhange paita chigayo chedroski. Ndazosangana nainspector muna Shengondi. Vane crew renhauri nemamicrophone. Kandikumbira kungopiwa katestimony on what took place and what was the main cause. Ndikati maitika tsaona mu main road. Yakonzera kuparara kwezvinhu. Mawani. Yeah. King Mwana ngoma rakanoloka ma-streets zvekudaro iri. Aiwa rakaloka mda. Ndogona chitaura nyaya kuti ngoma rakanonetsa because I remember kuti chi. Yeah. Ngoma ino richipisa chacho dzakakutsvaga itikati uyai mumvura dance inobuka pamba pabhalcony ere. Takarova madhanzi Godfatha. Because but one dance randisingakanganwe idhanzi ramakandibatira madex. Right. Pakazopedziswa dhanzi naGafa. Ndora ari pabhalcony ka. Ndora ngari. Yainzi pabhalcony mudenga meme. Godfatha ndikureva kuti kune vanhu vasingazive kwakabva mangoma yazvekuti KFC bhalcony avaizive Godfatha. Right. Chubu chaiye avaizive. Right. Avazive kuti KFC bhalcony yatove shape yehembe. Kaya. Avazive kuti chubu yatove apartment yemarestaurant ndara. Apa muri kuzwa kuti dhanzi iroro ndariziya ranga rine Gafa iroro pakarohwa ndandi. Pakarohwa ngoma. Pakarohwa ngoma. Of course kandina ndiri pamushini. Aiwa ndimamuri pamushini. Ndikakudzei kuti ndiwe right. But mungona chi? Kwatabva nechinhu yamitunhu. Right. I remember at some point in time, I think amenoti ndiro bhashi roro here ratantakagara mu this brown kombi yenyu so. Right. Ndichiremember kuti manga mune ma-CDs anga akazara mabox. Right. Rimwe bhama raGafa raifanira kupromotwa throughout the country. Ndikukuudza kuti hasoyo yanga iri real mda. Mukuziya. Muchiona mabox takaunganidza mabox. Akaunganidza uchinzi iri bhama raGafa riri kufanira kutenderedzwa muZimbabwe. Riri kuudza kuti mahora iti havaziye avaziye. Yanga iri 2008 amukutaura. Yanga iri haso. Bhama iroro ndorainzi vanhu vakuru ndoraitenda kutenderedza ipapo. Exactly. Ndabva ndakuziya musi wamuri kutaura iwo. Exactly. King Mwana. Yeah. Right. Marova tsaona yatenderera. Maloka ma-streets paipai. Yeah. Haina kunokupai pressure here ngoma iri. Because vanhu vakatanga D-Flexx munhu achitsvaga D-Flexx muchihaiwa. Manga mati mane mahits akawanda ekunoperformera kuti tiudze kuti chii chakaitika ipapo. Chakaitika pamudhara ndechoti mahits anga asati awanda mudhara. But right. Pressure unotozoifila because people will be demanding more. Kuti after tsaona what's next? Ane chipi chimwe. Anmaiziya. I remember at some point in time the first gig randakabatira mari refu mudhara
ranga riri paMSU and I was just booked to perform one song mudhara yanga yanetsa campus yes zvikanzi imimi mudhara tinotumbuye kuno kumipetsaona mudhara ndakaenda kunoperforma ngealbum mudhara yainzi kamoperformwa yomirwa yokontinywa yomirwa zvombonzimbogarai pasi uyai futi moenda but it was another experience mukuona chii but now nemabuditsiro akuitwa music Godfatha nowadays pane inonzi digitalization nemodernization pane mubuditsiro wakuitwa music wakasiyana nemabuditsiro ataiita music kumashure kuyakuya maiziya ende mazuva ano hazvisina haso Godfatha mazuva ano in a week or in a day one can wake up a superstar. Exactly. Because we now have digitalization, we now have digital markets. And TikTok, exactly. 30 seconds. 30 seconds. 30 seconds. Wakopisa nara. Ndoko na kwa anekatazo rama lines 30 seconds. Mubona zeda. Ndoko na kuloka man ma streets aye. Wanatanga wanyora. Oyo. Atinda washida kuchemta Godfatha yo. Vana kwachirwadziwa vona D-Flexx vana kwadziwa nepatani vacha kutitemta avasikuziva chimwene patiktok account yangu munondifollowa mone zvanoda kuita zvanoda kuita nemalines but mungona chii one thing I'm loving about this is this we now have a variety of ways in which we can push music. Exactly. Back in those days it was limited. We really knew and why the wonder. Yes. Right. And kuti isusu tiwanikwe tichiairplay wa Godfatha angari mawane kwanga kusati kwaana na Star FM patakaputika pepe kuti wangochirira angari maweto mageto youth ndo ainga kusimbisa but murikona ndopa munolakidza inini ndopa ndosapotera hangu mafans angu eZimdancehall vakagara vachinakirwa nevibe zvoti pasina radio kudaro vaiti vakanzwa chinhu vakanakirwa nacho ka vaichimhanyisa pama-CD because flash rasati atombone mbiri mukombe maidizwa CD but vaitenderedza ngoma svika ngoma dzaita sei dzarira ende dzailoka. And one thing I loved is mungona tsaona tsaona yakarira from 2008 9 yakapisa 10 yakapisa 11 yakapisa 12 up till now some people are still requesting tsaona pa main road. Right. But it's now different from how music is like now pakuti iwo unogona kutora this week uchirira in the next week kwatoide chimwe chinhu chinyowani chikurira maiziya saka music yacho inokurumidza kubuda yakanokurumidza kunopararira. Right. That's how easy penetrating in the market is like nowadays. Andidika. Yeah. Kingman, manditaura kuti mativikira mangoma manyowani nhasi nditaura ibva amere masingo chii mukuona zvikunoitika mangoma aya ari kutanga kuairplaywa paStar FM. Right. Maiziya but achitanga kuairplaywa paStar FM ndikuya nechiep chiep ichi chine mangoma asina kumira bwani kunyeperai but it's just a shift. Mukuona zvinoitika mudhanzi mudhanzi unouya nestyle ini nhangu ndowanzozikanwa nembiri yekuti mageto ese akawanda anondikopera amenotamuna mana anogona kundisimbisa okaona iwewe hai ndombiri yandozikanwa nayo kuti vanongokopera D-Flexx ataura mira Zimbabwe 0772162651 ngavagokudzei kana 2 kana 3 vanokopera D-Flexx ndo zvanoda kuti vaite chimbondiudzei vanhu vamunoti vanokopera D-Flexx timbonesana handisi kuda kuti ataura handisi kuda kutaura inini murikuona ndikuda kuti Zimbabwe mutaure 0772162651 maartista munoti vanokopera D-Flexx ndapi paFacebook timu yangu taura ineni kandonyaya dzatinoda idzi mangwana tovatamuka tivhiya paFacebook kuti aite roti chiko taura ineni haineni chingoverenga vanhu anonga chitaurwa panapa right okona D-Flexx andavita ndikuda kukupawo yako WhatsApp unge wakaitarisa kuitira kuti inini kana ndichitaura tine tuma WhatsApp edu right zvanzi Flex H zvakanzi Bazooka zvakanzi Skillful iwo tarisa kana ndikunyepo ndoti rasa handitaurwa Bazooka ari kutaurwa lipo iwo yakona kuti Bazooka musharukwa kana makatera ndikukudai kustudio next week Thursday ndoda zvinopedza next week Thursday musharukwa right zvanzi Nicky Vibes anotedzera here akumanaka mazita ari kubuda apa paunonzi ndidaidze studio munhu oise kustudio here
Musharuka ari kunyorwa. Musharuka ari kukudai kustudio next week Thursday. Right, all right, man. But I'm saying about. Ndukunyepa iri. What is it WhatsApp Godfatha? Ndukunyepa iri ni what? Ndipe WhatsApp yo ndakuitaridza kupi? Chimi yangu. Ndiudzewo zviri kuitika inini WhatsApp ndoitaridza kupi kukamera. Kuti tione mazita ari kubuda ipapo kuti pari kunzi chii vanhu vaone. Timu yangu iri paFacebook ndoonerewo ka munozoti zvanzi Godfatha. Kuti vanhu vari kuti chii apa. Pari kunzi chii apo. Pari kuoneka here. Taramana batira ipapo. Nyatsobatira kudhuze ikoko vanhu vaone. Vanhu nyatsobata padhuze apa havanhu ngavaone inoda zvinhu zvine evidence ka. Because timu ine Facebook inozofambawo inonzi Godfatha musadaro. 0772162651 ndiudze kuti ndiani wamunoziva kuti zvanzi auya anozongo mhanya nani na D-Flexx. Taurai neni akomana ime. Mawani alright taramana avazo. Right. Yeah. It's okay Tanaman, chigara. Tichira on basa Tanani bomira. Right. Saka zvadakuda kuita King Maneka. Yeah. Mine mangoma about 6 mangoma manywana. Exactly na. Ndikuda kuti pamangoma 6 yauti mbora 3 zvanasi. Anditika. Saka ndiudziwe kuti ndotanga neripi. Kana makutanga. Right. Pane tune rakanzi Love Pro Max. Love Pro Max. Exactly. Zvandikuda kuitaka. Ndinoda kuti muni introduce song iyoyo. Inini sezvandataura Godfatha kuti inini ndinouya kunozointroduce pattern. Aka kamwe ka style and pattern kanenge kanyowa ndikata kuintroducera vanhu. Kekuti vakambonzwa D-Flexx achinyora ma lyrics ekuraima ekumhanya tochimbovaimbirawo. Momboimba. Tomboimbawo maiziya. Kana mayouth edai achigona kukopa uyawo ikoko. Ngokopa ikoko. All right, Talamani ndibongoma iro. Brand new. Star FM. Chenjera kupenga neni baby ndokupengesa. Chenjera kupenga neni baby ndokupengesa. Pana palavu yiri plenty. Ndinokupengesa. Sweet pese nikunge tenti. Ndinokupengesa. Chenjera kupenga neni baby ndokupengesa. Chenjera kupenga neni baby ndokupengesa. Pana palavu yiri plenty. Ndinokupengesa. Sweet pese nikunge tenti. Ndinokupengesa. Ndirichi Love Pro Max, chi hybrid ndirichi Hilux. Ndokupakisa se easy packs, kuno ndokupfavisa nerudo relax but baby. Wakambodiwa but ndiri mayazi baby. Ndine mukota werudo usiri baya. Chenjera kupenga neni baby ndokupengesa. Chenjera kupenga neni baby ndokupengesa. Pana palafu yiri plenty. Ndinokupengesa. Sweet pese nikunge tenti. Ndinokupengesa. Yeah. Panorudoru nenge kachasu. If you taste me baby unoda kwa rafu. Ndokujimbira kunge chikafu. Mawanda kundika kubata mahafu. Ndinokupengesa. Cause my life is so plain. If you don't know ndokupengesa. How do you want it to know? Chenjera kupenga neni baby ndokupengesa. Chenjera kupenga neni baby ndokupengesa. Pana palavu hiri plenty. Ndinokupengesa. Sweet pese nikunge tenti. Ndinokupengesa. Chenjera kupenga neni baby ndokupengesa. Chenjera kupenga neni baby ndokupengesa. Taura neni King Man. Yakaproduce kwa nani song hiyo? Akakachuna akanonzi Love Pro Max. It's just another level of love. Right. Kaka produce kwa nini nonzi Money Talks, and I just want to big it up to PJ and K-Ku Nova Garoa production, and I just want to big it up to Sparks. Yeah, Sparks is the owner of the studio. Yeah, saka ndo yakabuditsa production ya Murkunzwai.
katika kubatika here on digital online platform isusu zvatiri kuita kakanyowani sezvandambokudza masikati kuti tikungobva kustudio right saka in 2 to 3 days tikukaisa mudigital market right vanoita matiktok vaya akanonzi Love Pro Max kachange kachivhiringidza vanhu zvisiripo right nditaurei kamunoti ndiri kukandirei ndekapaka right kechitu kanonzi Desperate aka kanyowani kubva kuna D-Flexx naSkillful ndoziva kuti kune vakawanda vanofarira combination right exactly saka aka kanonzi Desperate imbokafira brand sparkling new problem yako watosvika pakuchembera uchingoti where did you get my number vacho vemasutu vanonzi ndo vanorora inga waingovavharira kunze uchivaramba boys ranga rakutokuziva mbiri yako yekublutika nekubloka manamba now wakuita vekwendera kumasowe kozi wambozama kupfeka mamini zvichiramba right now what desperate wakungoti mukomana tadonedza iwe nyatsoteerera Decepticons kuita se problem yako watosvika pakuchembera uchingoti where did you get my number vacho vemasutu vanonzi ndo vanorora inga waingovavharira kunze uchivaramba boys ranga rakutokuziva mbiri yako yekublutika nekubloka manamba now wakuita vekwendera kumasowe kozi wambozama kupfeka mamini zvichiramba right now what desperate wakungoti mukomana wese akutsoma this is my favorite iri kukona kuposta mastatus right now what desperate wakungoti mukomana wese akutsoma this is my favorite iri kukona kuposta mastatus unondigaira sekrukura kapfeka macrocs kati baby uya timbopinda matalks nogaro unafanika majokes kanenguva uchindipulisa masocks bati uchandigaya zvako one day uchandifunga ako someday taikuda zvangu bati hey vanokudai right now what desperate wakungoti mukomana wese akutsoma this is my favorite iri kukona kuposta mastatus right now what desperate wakungoti mukomana wese akutsoma this is my favorite iri kukona kuposta mastatus nezuvo wakamposta nasiwa kumbisa nasiwa kuisa hanzvadzi yako wakaikisa ukutraya kushotesa munhu akakurukisa now akubuka wakutanga kumudhisa dzikamaisisi saibhora pasi vakawanda vakanaka kudarika isisi muri nani zvinhu zvese bho but mune kamwe kadzungu kadikiso right now what desperate wakungoti mukomana wese akutsoma this is my favorite iri kukona kuposta mastatus right now what desperate wakungoti mukomana wese akutsoma this is my favorite iri kukona kuposta mastatus tana manafara apaona pachibatwa wakomana wemasutu apa sutu vanonzi ndo vanorora inga waingovavharira kuvaramba boys ranga rakutokuziva mbiri yako yekublutika nekubloka manamba nawakuita vekendera yeah saka takati tikambova pane kamwe kachuni katanga keke kane afrofusion nedance maiziya then aka kadance chaiko kazimdancehall chaiko right kungoratidza vanhu kuti no isusu tine art art yakati one day saka kuswitcha nekuratidza vanhu skill kuti no holipa tunes holipa skill and patterns right Kingman vanhu ari kufarira kolabo yenyu muri kuita naSkillful kana matambira muri kuita naSkillful tingati muri mu team imwe chete movement imwe chete here kana kuti hamuna mangosanganawo mongoti harekenimboimbona youth kana kuti itori movement itoripo mukuona movement yangu naSkillful hainzwisisike vakawanda vachiri kuda kutraya kuibatanidza kuti movement yakanyatsoita sei but otherwise tiri mumovement chaiyo and confusion iyo yekuti vanhu vanenge vachifamba vari confusion kuti movement iri kuita sei rega timbofamba navo vakadaro asi muri kumbowanikwa here muri pastage mese exactly tine magigs zvekutoti aiwa rega imbotanda bhiga vari kutiona pafacebook live yaD-Flexx mese sando dzenyu tine mastage works ari kutoitika neakatoplanwa ende ndozviziva kuti manje tinichisangana nemi futi Godfatha
muchiseko ichochi tichiona zvatinoitirana. Andiriga. Right. Chirudza ngoma rechi3 nywanire kuintroducer. Right, ngoma iriri zvegore rineri ngoma iriri ko. Ndati ndikudze izvo zvichangotanga. Iri tune rinonzi Pachanakidza. Pachanakidza. Asi tisati tarisembla ndoda kubiga Pitbull na Space. Ndine rimwe tune nawo vakomana vepakaro yapa. Right. Tune iro harina kumira mushe Mash West. Yakamirira and I know kuti kuno futi achanga ari mawana. Asi still rekaiti round chine tune rinonzi Pachanakidza. Yeah. Zimbabwe now sit having 6 my brand new songs. But tonight we're just introducing 3. And of course, if you want 3 more brand new tunes, tune in on Saturday on the Dancehall Remedy or next week on the Zimdancehall Overdrive. This is what we do. One of the most foundation artists is in the building, dropping a brand new after brand new, and this is 100% brand new. Yo, Templeman, are you ready? Top it from top again. D-Flexx, I spend my bless and my hustle ready. My kufa, my ice, my nice are ready. Pano Pachanakidza, pano Pachanakidza, pano Isutonakidza, Mwana totangidza. Pano Pachanakidza, pano Pachanakidza, pano Isutonakidza, Mwana totangidza. Happy ndine happy mood, bongoti shefu you looking good. Kana sana making good, ndoda wanike kujka kunge food. Happy kunge happy more, happy kunge happiness. Happy wona happy face, happy zero sadness. Happy sparking the sweetness back to spark of smoke. Chef, can't go on the beat, boy. D-Flexx, my spend and my bless and my hustler ready. Star FM. My cover, my ice, my nice are ready. Pano Pachanakidza, pano Pachanakidza, pano Isutonakidza, Mwana totangidza. Pano Pachanakidza, pano Pachanakidza, pano Isutonakidza, Mwana totangidza. Happy ndine happy mood, bongoti shefu you looking good. Kana sana making good, ndoda wanike kujka kunge food. Happy kunge happy more, happy kunge happiness. Happy wona happy face, happy zero sadness. Happy sparking the sweetness back to spark of smoke. Nesweka nesmart zona kwa bangwene kwarana bangwena makwa goma hombe na DJ izoka kwa. Pano Pachanakidza, pano Pachanakidza, pano Isutonakidza, Mwana totangidza. Pano Pachanakidza, pano Pachanakidza, pano Isutonakidza, Mwana totangidza. Chipanzi dotetena, kiare happy tamentena. Beno chandira kana, kalikwa ndatetsa ka explainer. Inenge Jameson, inenge Robertson, inenge Wellington, dalinga Pagarison, Bashika na Jefferson in the party zone. My spender, my blesser, my hustler ready. My kufa, my ice, my nice are ready. Pano Pachanakidza, pano Pachanakidza, pano Isutonakidza, Mwana totangidza. Pano Pachanakidza, pano Pachanakidza, pano Isutonakidza, Mwana totangidza. So this is a brand new Pano Pachanakidza. It's exactly 11:45. And the body sound around town, immortal movement. Live with D-Flexx in the building. Chef. Team. Yeah. On Kingman. Yeah. D-Flexx. Kuna ngwachi kuchaga ipepe vachida ngoma idzi pa social media wanokulinka ipapi. Pa social media tine page redu re Facebook rakanzi D-Flexx. D-FLEXX. Right. Musarinyore zvirizo. D-FLEXX.
X. Right. Wakanosangana nesu maiziya wakanosangana nesu paFacebook. Then panozeta vai vanoda kutibata zvemaworks. Pane vanoda kuzotibata zvemaworks. Handiti hash ratinovapa 0775 606 333. Ndepe futhi. Remaworks line 0775 606 333. Right. Exactly. King one maita basa. Mauya kuzoti blessa nengoma nyowani. Aiwa zvinotendwa Godfatha. But ndisandabuda ndine mashoutouts imi torowa kumba. Hey, I'd like to say big it up to Miss Gold. Yeah, I know she's tuned in. And as well, I'd like to say big it up to Sparks. Yeah. Pitbull and Space, them Depan. Right. And also Boss Enox. Yeah. Allen Outambinga Diaries. Yeah. And Mr. Soft Touch. Yeah. Bless up on yourself. Right. Musati mainda King man. Yeah. Takurova tuma ridi matango rovaga. Yeah. Mbova mango dita say. Mbova mango tikwadza. Maizia. Yeah. Tongo ma rova tuma ridi mtukaribata tukaridzora mama tiparimwe. Toda sota iwa mavarisa ingazi danger iri. Aiwa isi danger. Aingange iri danger. Azibabwe taura inani poere. D-Flexx is in the building. Akungoni batuma ngoma. Toba tango shita say. Toba tango chimhanga zedu. Remember still in the building with water. Mwana weNgwere, he will be coming through. Manje so. But in the meantime, Holiday. Yeah. Boom. Nawanane izvezvi ndakunetsa zvamcho. Izvezvi ndakupisa zvamcho. Goma ndichibura zvamcho. Vachichipa ndichidhura zvamcho. Ende ndandinda kukaka zvamcho. Vakuchinditamba zvamcho. Goma ndichibura zvamcho. Vachichipa ndichi ini ndoisa malines angu chimera obva ita chiremerera. Pozaiblazo timboenderera kungoita tunhu kwangu vachinyemwerera gore rino ndakatofinya manzi kusekerera handina magames pano handisi olimpiki ngatigare tavabhilivhisa quick pano havati bude zvechisiksiki havana dhoo kunge murikiriki izvezvi ndakunetsa zvamcho izvezvi ndakupisa zvamcho goma ndichibura zvamcho vachichipa ndichidhura zvamcho ende ndandinda kukaka zvamcho vakuchinditamba zvamcho goma ndichibura zvamcho vachichipa ndichidhura zvamcho inzwa rhyme inzwa flow ridhimu racho rikutosasa focho imikaim ende so vagutsurira misoro yaluza control hanzi iri Harris ngoma bhori kuwainisa mabhebi ese padance floor wona magais amira ho ngoma dzacho dziri extreme ngeGI Joe izvezvi ndakunetsa zvamcho atala mane ndiperi mwe ridhimu zvanzi ngoma dziri Yeah. Ona King one. Yeah. I don't know the mungoni ba last verse or right ngoma iri. Last verse. Yes. Last verse ikandwa pa zviri mfungwa dzangu kwa dzini. All right ndipe izvozvo. Yeah, ready? Boom. Inini ndine maba, mamwe acho mabagla ba, mamwe acho maisoba, mamwe acho madidaba, ndine hobo mabase panzima baba, mamwe acho mabagla ba, mamwe macho mamwe acho madidaba, ndine hobo mabase panzima baba, kunge manthra October, mukuru pa maba kunge Escobar, handina makatsi ndokanda mafuba, ndonanga mgedi handirove over ba. Bye. Oh yo! While Islam is D-Flexx, lyrically gifted for real. While he is a champion indeed. Mukuru Emabaza. Yeah. Kingman, thank you so much for coming through. Our blessings. Blessings. But more time ndara tine zvinhu zvenyu zvatichange tichiunza. Tine mangoma asina kumira zvakanaka mudhara apa ndangokunzirai masempo mudhara tine mangoma enyu right. Alright, Islam is D-Flexx, thank you so much. Zimbabwe, it's exactly 10 minutes before 11. This is the champion sound, immortal movement. Don't go nowhere, because we've got yet another guest coming through. But in the meantime, between time, yo, Tanaman, get ready to squeeze in tune after tune. Yeah. Gaza.
a D-Flexx maya andipenge usandiseke ndinachekuwandisa mawani ndiwe wa matangisa andimbokufeke bebusandibleme ndinachekuwandisa mawani ndiwe wa matangisa ndasangana nengirozi anonzi rozi anobvaye pazuma stonzi runakokuita serozi ndasangana nengirozi anonzi rozi anotakarova imwe pozi ndonyunguduka ari hoti dibidibide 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 nalingina balanyo masimada gosh a D-Flexx maya andipenge usandiseke ndinachekuwandisa mawani ndiwe wa matangisa andimbokufeke bebusandibleme ndinachekuwandisa mawani ndiwe wa matangisa ndasangana nengirozi anonzi rozi anobvaye pazuma stonzi runakokuita serozi ndasangana nengirozi anonzi rozi anotakarova imwe pozi ndonyunguduka ari hoti dibidibide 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 nalingina balanyo masimada anondikonzera chando mumungo ndichamuzengeza chirungu vachadozondikwedzera mutengo ndamubando nengigango ane moto yolavi ndichamutengera kapapi I wish I could have lied Rosi anobvaye pazuma stonzi runakokuita serosi ndasangana nengirosi rosi anotakarova kaposi ndanyunguduka ari hoti bebune matibune makefs simbuse masefs beauty yako yandipa maclefs experimente kumaleps wandipisa pa maheps ndokuda kairi kunge majeps And we are the bodies around. And we are simply immortal movement. And it is on this year's session that we simply celebrate. Star FM. ndinachekuwandisa mawani ndiwe wa matangisa andimbokufeke bebusandibleme ndinachekuwandisa mawani ndiwe wa matangisa ndasangana nengirozi anonzi rozi anobvaye pazuma stonzi runakokuita serozi ndasangana nengirozi anonzi rozi anotakarova imwe pozi ndonyunguduka ari hoti ndasangana nengirozi anozi rozi anobvaye pazuma stonzi runakokuita serozi ndasangana nengirozi anozi rozi anotakarova kaposi ndanyunguduka ari hoti Well, it is brand new. Well, it's exactly 11 o'clock. Where do we get Trust my for real, yeah. Sometimes you can log on right now. Well, it is excess amount of pure niceness. You know, just a few minutes ago, we had one of the foundation artist in the building. His name is D-Flexx, and he came through with excess amount of brand new tunes. And of course he comes from old school to new school. But guess what?
In the building right now, we've got a youth name, George Gaza. Are you two nagatumira a video clip rake maizia? 2 weeks ago, actually over my freestyle. And over that all of video, and over that is about Facebook. And over that vinza chaunga uti Twitter say, I think pataka is a video rake pachi. For Facebook, I took one about 1.8 comments and over me 100,000 views. I got the Godfather. I took it out to Awiji, my studio. The one comment section is Akungoti, Mwana weNgwere, Abatiano the George Gaza, and he's in the building right now. I tell you this is a town that is a Kurukura Nai. Ambo tuza kwa nobuda nako Ajasangana nazo magitari. But in the meantime, because on the team yango Okurnazo nsko timu na anoro angomo hero Asakale timbo bata timbo but 3 mari timu Timbo chimana Tana take it from top King Kufu Rufu Dichiti Inini ndiri ngwere Bati vanonditi ndiri pwere sevasinganyare hanzi kare hagare ari kare vari kundiona kuita kunge ndinogara kwamutare ndichiti dakuvatenda Godfatha ndo vaita kuti ndisvike pano neutano panyika dzino ndichiti dakutenda futi Temple ndati ndauya kuti ndigova pasemple nekuti one ini ndini chipo godzi ndivo vanhu musiki mupiki ndichiti nditore mapiki kana ndafa ndivige kukli ndichiti andikati kufu ndichiti dakutenda sefrimati vanorova smart every Saturday ndinoenda kupati ndo vaita kuti ndigorohwa kati ana kuchechi ndite muvheti ndo vachatenga Bugatti you know awati plus ndanga ndaneta nekudya chikafu chemukantini nini ndakuda chemuchike nini ndokuti ndimuke futi ndine wini ndanga singazive chimwe nemajarini but ndotenda gogo futi iwo magadharini ndanga ndanete nekuzora vaselini but izvezvi ndamuka ndine wini ndichitenda mukoma wangu fini inini dakutenda futi Temple ndoko pandauya kuStar FM kuti ndigorova sample nekuti Gaza futi akapiwa chipo kana kuti zvipo vanhu nechirungu toti people zvatiri kutaura izvi ndo zviripo panguva yepapo nekuti takatomira pamamonya ipapo anchada vhivha ndakuda kushandisa iri opo nekuti vanditora ndiri mukamera vakungofamba uchiti ngwere iyi yapera but vazondoona kuti zvamai manje ndini vacho ndikuvapedzera nekuti vaida kutonditerera vazvamai manje pastage da kuvaremera vese vachazoona kuti zvamai manje ndini ndiri kupisa dakuvatenda uyu anonzi Malone uyu wamira apa anonzi Brenton kozoitwa ndinaye futi anonzi Caston akuda kutengerwa tuma watermelon ndichiti riri kuvava kunge melon lemon ndichiti ada kupendwa fune crayon but ndobva ndatoita simba rekuti ndinge ndine demon rekwa legion ndichiti Tana Barsquizira nana wana George Gaza ndichiti inini vaita ndisvike panapa kunsumu ngwere Junior ndichiti inini ndiri ngwere but vamwe vanonditi ndiri bere sevasinganyare but ipwere vane zvirwere ndo pandovabvunza kuti mune makore mangane voti masere but vakarara toti vanenge futi vari rere ndichiti vane toti zvirwere ndichiti ini ndatoJunior killer but vanonditi ndiri drug dealer ndakabuka guka maiwe bvunza kana wila ndobva ndatenga masamba masela pamwe pacho paberine kubuka guka makafela ndobva ndabuka futi guka ndakati zviri nani kutamba futi snuka kana kuswera ndichoimba nabhazuka ngoma rangu ndichibika nyange zvenyu mukandiseka ndakuda kutenda yemani. Well, it is George Gaza in the building. Give it to me again. Kuntum. Kuntum.
ndinengwere sevasinganyari ndichiti ndiri kupisa ndipa hiti ndiri kupisa nisiro switi nyama nechirungu just say miti but ndakuda kunopefoma futi zvekuti ndikuita kuna mbanditi ndichipisa inini ndiri pahiti ndichiti pakuda mastambo maswiti nyama nechirungu just say the miti but ndakuda kukwira iriwo bugati ndichivatenda 7 mati ndo vaita kuti izvezvi ndigorove smart kana kugerwa turi makati apa kunze kuchinaya futi vhati ndazosvika futi pagodhi ndobva ndavhurirwa nzira kana kuti rodhi ndanga ndaneta nekugeza nesona but izvezvi ndakutoshandisa futi jedhi no ndobva ndachekwa nebledi kana kumwa makaskedi kana minute maid but vari kuziva kuti handisisiri gadhi kana kutotengesa bhadhi handichada zvekuzomwa tumaskadhi ndichiti hawadi iwewe hamusati mati muda kuzowanza tumaprati futi zvisina basa inga mvura inonaya ichibva yagasa kana kutaura futi zvisina basa apa inini ndikutopisa ndobva ndavaudza kuti izvezvi kwamisa vese vanoti ndovamisa vachabhururuka vese kuita kunge hwiza plus ndonzi gaza ini ndovapasa havasi kuziva kuti ndoda varitasa ndobva ndatenda kuti ndakuzofamba futi ndiri muauteza inini ndonzi silent pamwe pacho ndinge sikade fuzve violent ndobva ndachinja pamangoma vaziza kuti now I'm the president ndobva ndatongononzi president tara ndipe rimwe nechitsiriwe Zimbabwe is in the building Islamisa George Gaza ataura neni Zimbabwe vanhu vari kungonakirwa zvavo pa comment section. George Gaza is in the building. Kunzumu ndichiti yangu vari kutaura kuti kunzumu ndabva ndawachisa maplates neboom kana kuspreya mapete nedhumu tobva takwana mukarumu ndichiti handichade zvekutamba tiri matumu ndobva ndatanga kutotambisa vhimu ndichiti uchikoro ndetobhadhora nebhimu kana kutengesa futi vhimu kundiwane mari yekutamba tumagemu but izvezvi tiri 3 tobva tati muti nechirungu isedi 3 ndobva ndamira ndiri free ndobva ndadedza futi simba kana futi mama G ndobva tauya tiri 7 ndobva vanotanga kutouya vachitaura umudhanjeni ndobva vauya vakabata macleon ndobva ndati ini ndinopisa havasi kuziva kuti ndinovhura dhafu ndaida kuita mbiri inodarika soja lavhu but izvezvi hona ndakutorova bhavhu ndakuita kungengwere futi kufu kafu kufu kefyu ndobva ndamira nchiti stuch statue ndobva eman ande ndipe eman ndichiti inini ndiri kuvhura dhafu mangoma acho kumadya sechikafu inini daida tambiri futi ya soja lavo everyday wona ndakurova bhambo kunzu ndikati kunzumu ndanga ndajahira kukwesha futi mapleti nebhumu but mapleti tanguspray futi kana dhumu tobva takwana mukarumu ndichiti ndanga tandonetsa nekubhadhurana nebhimu kana kutengesa futi vhimu tobva tasimba tichienda kujimu ndobva ndatenga marimu ndobva takwana mukatimu ndichiti ndakuzovatenda vatinoti fini ndovaita kuti ndizodya chikeni ini zvekati besen ini ndobva ndatanga kutenga chikafu chemukantini ndanga neti ndiri kubika neparafini but izvezvi hona ndane hwini zvamai manje ndini ndiri pahwini zvekuti vachazongoti inhini pamangoma vachazotanga kunditsoma ndenge ndakutorema ende vachazotochema bvunza vese vanozviziva kuti pasilent ndinge sikade zveviolent ndinge ndichivavhurira futi hombe mangoma kutongomatsenga kuita kungaenda chimombe ndinge sina usimbe ende handidi kufa ndiri rombe dai kuzotenga futi nzombe hona pandasvika pastar fm tikuita kunge vanhu vari kutamba tumagemu kana kutamba futi isusu tinanaremu chingwa chiuda kuzorwa futi kana jemu tobva tapinda tobva tanzi kasongori mujeri kaso uri kubuda winda ndobva ndapinda tiri muwinda muchitonhora zvekuti unozotanga futi kukosora apa mabhepi futi ndichitora ndobva ndatanga kuona hora ndobva ndatanga kutotamba bhora vachiti mari dzangu dzisida kudzitora votanga kunditema nemasora vachiti hona uyu anenge nzara plus anenge akagara tobva tati inzwa tobva tatenda futi brandon tobva tatenda futi caston ndobva ndasimisa chimwe changu chinonzi malon ndochida kutengera futi tuma watermelon but atinovava rinodarika kana lemon tobva
Amudiri no baba. Amudiri ke lemon. Ninge lemon. Yeman. Zviri sei King, muri sei? Ndiri boss angu makasimbere. Aiwa, isiri airari sema works. Aiwa, ngodeni udayo. Right, George Gaza. Yeman. Unobuda nekupi wangu? Ndogara ku Chitown. Chitown kupi ku Chitown? Ku Unit M. Oh, pa M apa? Yes I. Ansana bosangana kana ni mangoma yenyu kaini ni King Mwana. Mati mambo record here, mati mambo pita pa rhythm here kana kuti kutopinda kwa mutoita mu industry uko. Kutotanga kutopinda. Kunotanga kupinda. Yeman. Right, makaona video yenyu yatakaita pa Facebook. Ndakariona. Zvaitaurwa nemageto iti makazviona here? Yes, avangoti mwana weNgwere. Mwana weNgwere. Andisipwere. Musipwere. Andisipwere. Nitaurei King Mwana, munonyora mangoma enyu here? Kunyora ndozongunyora kana ndakutoti ndakwenda kustudio but zvizvi ndongoimba. Mira mchingoimba. Ndichingoenda. Hazina basina kunyora. Saka nditaurei Ngwere ndiye akakuinspire here? Aiwa ndakazviinspire ndega. Vakazviinspire vega? Ndakangozvinzwa achizvitaura ndati ndozvigonawo. Right. Maiza pachi mukoma kanda andizovasiva chipera. Mwana aripo anozovabatsira mufana wake. Right. Kuti azvinzwe kuti kune mwana weNgwere. Kune mwana weNgwere. Akataura na Godfatha imimi ndima akati mwana weNgwere part 2. Saka Ngwere munomboiterera here? Ndo favorite artist. Ndo favorite artist. Ende asi satanist. Right. Mukagara mobozwa Ngwere? Ndikagara ndonzwa Ngwere. Yeman Ngwere. Ndo munhu watinoteerera. Ndapamwe maartist amunoteerera kuZimdancehall. Vakazofa zvavo muSoldier Love. Right. Ana Blota ndonzwa vaka Zimdancehall yese. Yeman. Andidika. King Mwana makapinda magitari rini? Kana kuti ndo izvozvo kutopinda kwamatoita? Kutotanga. Kutotanga uko? Kutotanga uko. George Gaza. Yeman. Chii chakaita kuti munosarudza skiri yamuri kuimba nayo here? Haisi skiri inoimbwa nepwere kai? Unongochiona kuti ichipo pamwe chaunenge wapuwa naMwari wavhurirwa kuti ita chipo chakadai. Right. Wavhurirwa chipo chisingaperese sipo. Right. Mazere. Uchizobvunzwa kuti vanhu vechirungu nondichika. Unongomutoti people. Pachivet. Ko areas okumbura madhanzi here? Ndasanda kuro madhanzi. Asalombora madhanzi kokana zvimapasa but saka muri ngoro connect chete. Kungoro ma freestyle yani nchingotorwa namukoma wangu Fini Mata. Right. Ndwani kwachingonditora. Elder Fini Mata wachingotora. Wabati ndotenderedza. Ndochinotenderedza ndokubatsira mufana wangu. But geto rako harina kuteerera nhasi hauna kuti tipe roti nhasi ma1. Ndataudza kuti gare makatenga madata. Ma1 paFacebook muskerepo makangoti Godfatha Templeman munovaona George Gaza varipo. Right. Location. King Mwana nditaurei muda kusvika kupi koni magitara aya? Kana kuti ngori skiri kuti mango yakuzonakirwa zvenyu mukupfurira? Kuda kutosumudzirwawo. Kusvika panapa kukuya kuzosumudzirwawo kuti zvinhu zvangu zvindifambirewo. Kuti chipo changu chisapere. Muna makore mangani? 16 years old. 16 years. Yeah man. Zvakuti mastudio akakubatai muri prepared kuenda ikoko? Nditori kana amene kana izvezvi. Kana vakaita anokubata izvozvi munotoenda ndichitomhanya. Kuti apa ndakuda kuenda. Mune mauna kutoenda zveshuwa? Ndakuda kuenda zveshuwa. King Mwana maitikupa rimwe rhythm. No problem. Timbokuona kuti hamuna kujuma pekutanga here? Handidi zvinodhaka kupfuura masese. Ndobva ndavaudza kuti ndovada vari vese. Ndobva ndati handidi maprati. Ndobva ndavada vari 2 kana ndobva ndapinda pachigumu. Ndobva ndavaudza kuti nini ndova sprayer kunge dhumu. Kana kuvakwesha nemapleti vhimu kana bhumu. Ndobva ndavaudza kuti nini ndiri kuvhura dhafo. Ndobvaudza kuti inini ndorova befo. Vaudze kuti Gaza futi ishefu. Mukunzumu ndichiti inini handingade chikafu chemukantini. Handichade zvekubika futi parafini. Ndauya panapa kuti ndite wini kustar womufurumafaa. Ndichiti handichade zvekurova tumapa. Ndobva ndauya tiri 2 kana star. Bvunza kana casto kana kuti star. Ndichiti inini hogaza vasingatozive kuti nini ndovapaza. Veseva ndovacheka futi nereza kana kuva bleda nekuti ndiri ngwendeza. Ndobva ndaita mbiri yekuti ndiende kufamba fundi vhiri. Vakatsuka kuti piriviri vachaona mangoma ndichimba vachaita munyaviri. Munyaviri ndakuita tumadhiri yemani. Vatoita munyaviri? Vachaita munyaviri ndakupisa. Right. King Mwana mukabatwa mukanzi uyai kudhansi.
Amurove 1 hour. Munoirovere 1 hour. Ndinorova. Munotraya. Man. Mugoirova hour. Ndotoirova. But amuzokanganwa mamalyrics ere. Kana tikakudaidza ikudhanza ere. Mangwana tikakudaidza ikuri mudhanzi. Makutoimba zvakasiyana. Ndo patinozoti zvinhu zvacho zvinoitwa zvichirekodwa. Toita zvekutorekodha. Maizere. Toita zvekutonyora pasi kuti tisakangana because kana ari ma-freestyle ka. Zvacho zvinozora. Ndo zvanachida kutaura kuti moro vanhu onakirwa. Vamanza hata kukudayo kadoma. Aiwa, ndo patita kuda kurekodha pakuti tisazokanganwe. Because zvinhu zvacho zvinozoita zvichienda but zvinodzoka hazvo. Zvinodzoka neimwe way. Right. Maizere but bo. Vati kurekodha ndo chiororo. Ndo zvandonyatsoda. Mati makubatika paFacebook ere? Ndakandisati zvangu. Mamusati makubatika? Man. Murufana kuvhura page renyu paFacebook. Kana kutaura naelder afino anokuvhurirai. Alright. Pasocial media kwene paFacebook chene paYouTube chichi mabatika chi. Ndandi idzotenderera. Alright. Because chinenge chichitika tinenge tina maproducer akawanda akaenda sei akateerera. Toenda maartist akawanda akaenda sei akateerera. But vamwe vanoti vachibva ipapo tege tinotsvaga maworks avo pasocial media. Havazomawani manje. Maona pati tinotarisira sekutaura kwamaita kuti aiwa ndokutotanga kwanoita kutopinda uko. Ndokutotanga. Patinozosangana zvakare pamwe gore richipera tiita kutaura imwe nyaya. Ndizvozvo. Amaiziya. Zvanaka. Saka munobatika panhamba ipi manje? Mune nhamba yatinogona kupiwa ere yamunobatika? Dzangu dziripo. Right, ndipei nhamba. 078 675. First yacho yamuri kuita. Sorry. 078 right 675 8277. Ndipei futhi. 078 675 8277. Okay. Man. Manje King man, muri magitari muri paghetto paine pressure musiri kuita mari, amusi kuzoiswa pressure kuzoenda kumadrugs ere? Ini ndatuya panapa kuti ndinyatsotaura kuti say no to drugs. Say no to drugs. Man. Aiwa munenge magona. Handisi kuda kuzviona pamberi pangu. Right. Ndogara ndichitsura na Stephen Matu tusaita zvemadrugs. Kana mai vangu kumba kwaninga chinditsura. Kuti usasvike ikoko. Usasvike ikoko mwanangu. Andidika. Man. Alafunga mune shamwari dzakawanda vakomana vanongona hama dzamuri kuona kuti drug harisi bo. Man, aiwa drug harisi bo. Because ukapinda mariri kana kuzoti defend anenge amahwano akudefend kuti iwe. Rakaipa but chakaipa kugara siyana nani? Nazo. Aiwa King man, matigonera kuti tsika kwamaita maita sei? Aiwa matigonera tinokuwishirai the best. Aiwa ndinofara Templeman, Godfatha. Akuuya kwamune maita so kunenge kwarakidza Zimbabwe taiwa. Even mayouth kana achiri kuraisa. Isusu tinomaoka makuti auye panapa. Chatinozongoshuwira nekuda kuona bundu tomangwana taiwa zvakaita sei? Zvakabuda. Ndizvozvo. Right, zvanakuda King man ndakumbodzima rhythm rangu andiri. Musati maenda ndada kuti mungopa ka freestyle kakapela. Andirika. Akasalomboreba kana 30 seconds. Mongo utaura Star FM. Motaura Templeman, motaura Tanaman. Mwamaro yenyu pasi. Ndotaura ni? Godfatha Templeman. Godfatha Templeman. Selector Tanaman. Mova maimba netimu yese yemafisi enyari muno mama nawo. Mongo ra freestyle mongo bata vesava. Mwama ngobata ni Star FM because muri pa Star FM. Zanga bata Star FM, mobata Templeman, mobata Tanaman, mobata netimu yenyu. Kwele 2 hours kana 30 seconds. Aiwa. Zanga freestyle chete. Alright. Kufu ndichiti dakusimbisa futi Templeman ndovaita kuti izvezvi ndisvike pandiri mani. Handisi kuita zvemafani zvamai manje Gaza ndiye ari pa number 1. Ndobva ndatenda tani mani ndiye ada kundisimbisa kuti ndinoona chisport fantani. Ndobva ndarekedzwa namata futi Satani nekuti dazochinja tumapatani. Ndobva ndatenda futi Stephen Mati pandiri izvezvi ndovaita kuti ndigorova smart. Kana ndanga ndaneta negero tumazuda but izvezvi hone ndakurova tumakati. Kana kuti tuma smart pandiri izvezvi ndamuvheti ndakuita kutokwesha mazino nekogeti ndaimbopolisha bhutsu nenageti
but ndakutotamba iri cricket from now ndasvika pana Godfatha kuStephen give me the respect ndobva ndaramba na futi na Bridget ndobva ndatenda futi Caston ndobva ndasimbiswa futi na iye mukoma Malone ndobva ndatenda futi Brenton ndiye anogara kuNorton anotengesa chingwa futi chinonzi Proton kana kurima zvakawanda sema cotton bvunza kana iye Elton ndobva ndalauza kuti pandiri izvo zvindonzi George andidi zvozogara futi muloji izvo ndisandataura maconduct tiri kuda kuti vanhu vanoimba especially genre yedu yeZimdancehall vanzwisise kuti creativity kana kuti kuva artist hazvinei nechekuita nemadrugs. Right. Inini ndinomiswa nzvimbo dzakawanda because ndiriwo munhu ava ne-influence muindustry. Nziona mwana aimba apa but ozoona manje kuti utaure naye kuti waimba iwe ngatichitangira pauri kuimbira uri apa tione kuti ungaenda kumberi sei. Uchitaura naye anobva asvikanganwa ipapo nenyaya yemadrugs. Saka tinotosiya vanhu vakawanda kuva promota because of drugs. Saka tiri kuramba chingopreacha same message yekuti say no to drugs. Talent rega rine rakazvimirira rega risina madrugs roenda kumberi. Asi kuti pane belief yekuti munhu kuti unzi waita energy kana kuti wazoputika unofanira kutanga wasvuta kana kutora zvimwe zvaizvozvo. Saka ini vanhu vanoda kushanda neni kana kuti tipushe basa tinoita zvakawanda muarts 0776 440 871 ndipei futi 0776 440 871. King maita basa kana mazoenda areas munondiudzirawo wangu ngwazi kuti ndine kolabo yake yandokumurongera kuZimdancehall kana nguva yacho yasvika ndichakufonerai. Takabatwa na silent killer recently tori nechiri mustudio pane album ratiri kugadzira but tinoda kuti vakatopinda mustudio vakarekodha saka kuti tione kuti tochikanda papi magona momuzotsaka uri pama1 because ndine imwe yandiri kumita sei yanogadzira kana yazo paichasenge yanhedi ndichakupinzira kuti mukoma wetisangane imi mamu hayi munozako kundwana. Thanks a lot King man. Yeah man, thank you. Yes, Zimbabwe, my name is Godfatha Templeman, the ghetto president. We are live on the leading radio station, Star FM. And of course, it is 29 minutes after 11. That means 31 minutes left. Yo, Tana, let's proceed. Do it. Jalino Gaya, inindirinda fire. Jalino Gaya, inindirinda fire. Come on, Fanta. Yes, for you here, the new sound, the new voice. Yes, I'm telling you, this is 100% brand new, and it's exactly 11:30. So when we talk of 11:30, and when we talk of brand new, and then you know, of course, it is courtesy of none other than a chief. And the Tana. Yo, spliff boss. What's a cheese? We smoke cheese. Get your chief, ya don't change them here. To get split, New York, I can't see ya. But to let New York, I don't see ya. Take a chip, could you so bad? If I got the Musumbo, what I could be my out, I could be my tumbo. Imogo, I pay when I'm a condo. We get smoke pan and pumine murumbo. Just if I got the Musumbo, what I could be my out, I could be my tumbo. Imogo, I pay when I'm a condo. We get smoke pan and pumine murumbo. Panino be mani botetereka. But to lead to Satendereka. Paunoro was as a teta saka. Chitora chief Siva on boneta. So, Wakai bata, Ipere kungepa. Doro chief kana tangu sekaneta. Panino be mati miri kunyepa. Smoke chief kana wafunga kuenda. Kazire musombo, wadakupe mauta kure matombo. Imogombe aipe mwene makondo. We get smoke pane kumine murumbo. Chisiba chifa kazire musombo, wadakupe mauta kure matombo. Imogombe aipe mwene makondo. We get smoke pane kumine